advocate fadzai mairi vanovapo malegislator mount pleasant vaiva vachiadvocatera aiwa namata ekwekweza zvizvamungoziva kuti aiwa vakomana muzvaranidzo vaipembera noda kuti vakomana vavo vakapiwa bheu vekukariba 14 vaiva muziva kuti vakakepsva zviri unconstitutional vasina mhosva vano vachipembera. Tinoona nhasi advocate fadzai mairi vanopinda nenhau vainamata ekwekweza vachiti aiwa we demand yerelease pamwe chete nevamwe vake vakakepsva navo parg mukamenda national airport vakatochewa vakabuditswa vaiva zvisiri fair. sadapinda masviko nokudanyogwa mupanapa fadzai mairi nobva subscribe or like or turn on the bell icon. tipina anyora achiti free namata ekwekweza, she is not a criminal, she is a talented youth advocate, civic society leader and a trailblazing professional who is doing her part to drive social change peacefully. She inspires many young and old people alike. In a normal country, she would be using her talent to benefit our nation, but because of unfounded paranoia that's based on lies, she's behind bars. It's not right. We need new leaders. Toona mairi ari kupinda pana pachiti aiwa nekuda kwethis regime aiwa isiri fair inoona vanhu vanodefenda mahuman rights emunyika as their detriment kune corruption yavanenge vachida kuita sevanhu vanenge vari threat kwavari. Ndosaka vari kuti that's why namata ekwekweza ari kuma behind bars, but iye titarisa paground panangana mhosva yakapara mapurisa anotosacrifice kutonyepa kuti aiwa akanga ari muzimbabwe trakati but munhu mareceipt nematiketi endege anoratidza aiwa munhu anga atori kuSouth Africa zvake. ndovatoona kuti dzimwe propaganda so aiwa vanasikuona kuti these guys aiwa vari hungry for corruption. Botuzai mafunguro enyu muri kudiva pamusoro pechitiko ichi. Ona Mahere achidhimanda our release yake. Pinda comment section medu, musaona subscribe or like and turn on the bell icon.